Ndakashanda nguva yakareba. Ndakashanda nguva yakareba. Ndati ndakashanda nguva yakareba. Iwe wahwandisa. Wahwandisa. Ndati wahwandisa. Une vanhu vako vaunoshanda navo. Iwewe zvaunoda kuvharidzira uri ani? Uri ani? Iwe ndati uri ani? Uri ani? Hauna uchabata. Wapotsa nyanga kuchiti wakangwa. Wapotsa nyanga kuchiti wakangwa. Manje handichashandi pakadaro. Uyu, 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 ndaimushandisa wazwa. Ndewangu uyu. Wazvizwa, wazvizwa. Rega kuda kundivharidzira. Ndati rega kundivharidzira. Iwewe, Nyanga nyanga Muridzi webasa achapedza. Uri kupaparika mahara iwe. Simba hauchina iwe. Wanzwa. Wabhonzo rakungobva imbwa yakugota isina chinhu. Iro rakudonha ina hamusi kuona. Hauchina power iwe. Ndati hauchina simba. Muridzi wenyanga Ndakamushandisa nguva yakakwana. Handichina nguva yekushanda. Taimwa doro. Hatichadi. Ndakuda kudzidzana kwangu. Wazvizwa? Ndikakuda kushanda nepasingashandi. Iwe dhimoni rauroyi riri kushanda nekudzidza kwako. Regedza kubatanidza nyaya isiri yako. Wazvinzwa? Wazvinzwa? Hausiri wakapa huroyi. Ndini ndaishanda nemunhu wangu. Regedza ndipedze basa. Regedza. Regedza Enda unotora nyanga. Ndati simba Enda unotora nyanga. Iwe ndati uri kubva kuti hauchina chinhu. Wazvinzwa? Ndaimushandisa regedza kubikira nyaya isiri yako wazvinzwa wazvinzwa ndewekwangu uyu ndewerudzi rwekwangu ndiye akatitsvaga ndiye aitishandisa chirega kupindira mhosva isiri yako iwe kana uchishandisa munhu uinaye uyu shandisa iyena neiwe iyeyo uri kushandisa iyoyi asi simba hachina hatichina simba hachisisina simba famba zvako uende nyanga ichakwana nguva yacho regedza kusenza zvako wazvinzwa takatogwejeniwa masimba kare hapachina wazvinzwa famba murugare iwe ndinokuudza ini ndinobhecha ndakanwa ndakanwa ropa ndikapedza zvandaidaatainwa ropa tichipiwa uzive iwe ndati nguva yekuti ndiende yakwana chiregedza kundivharidzira wazvinzwa uchibatabata zvisiri zvako wazvinzwa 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 handisi kuita zvekunyepedzera nhasi uno kana nyama yakumakuaandiri kupedza dare kana uchizvigona iwe hana nhano ndechedu ichi hachina basa wazvinzwa sekuru vanozii hatichina simba isu yakwana nguva yekuti tiende wazvinzwa usashishidzirwe nemadhimoni euroyi Tazviona kuti ndeuroyi hakuchisina kana ari story dai aenda koti nyanga regedza iwanidziwe misha wacho kuti misha yawo. Wazvinzwa? Iwe ubve mundima dzekutonga. Nhasi uno uri kuti wakagumbuka wakagumbuka nechi? Uchine simba rechi? Uchikuda kutishandisa? Ndinokudya izvozvi. Wazvinzwa? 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 Ndinokunwa ropa izvozvi. Ndikandimwa ndikafa zvakanaka izvi. Ndikamwa ndikafa zvakanaka ndobva ndapedza basa iri. Ngaregedze kuita kuita zvekunyengedzera kuitira mwe wazvinzwa. Usanyepedzera kuti tiri kupomeredzwa mhosva dzisiri dzako iwe. Iwe regedza kunyepedzera kusarenda zvekunyepedzera sekuru vanozviona wazvinzwa. Uchatadza kuota muumbe iyoyo. Wazvinzwa. Tinodaidza imbwa dzako dzaunofamba nadzo totisa. Isu hatichakununudziri wazvinzwa. Pagirazi ndakuti munhu ndione mhandu yacho iyo. Girazi rechi? Rechi? Hauzvizive? Hauzvizive? Handichaenda pagirazi. Ndati haundizive. Mbuya hamuzogutsikana kai mine zvese zviri itika. Ndinofungidzira kuti kukusvisira kuita chii? Iwe ndiwe wakanditsvaga. Wakanditsvaga wega. Regedza kuda kundipusisa wazvinzwa. Une vamwe wako. Manje murume iyeyu achakunyadzisai nevamwe wako wazvinzwa. Isu hatichamiri ipapo wanzwa. Hatichamiri wazvinzwa. Nguva yekuti tiende yakwana wazvinzwa ka. Takashanda zvakakwana. Manje hapasisina nguva yekushanda newe. Iyeyu ada kunyepera idhimoni reuroyi iri. Wazvinzwa? Zvizere pari kuda kushishidzira vanhu hakuna zvakadaro. Hakuna munhu achanwa ropa musha muno. Kunze ukaramba uchiita mabasa uri kufa iwe. Uri kufa. Gara pasi kuti uri nachiremba. Nemwoyo wako wese unoona. Uri kuzvinzwa? Ndati kana uchitemba kuti ndichakumiririra sekumirira kwandaikuita. Manje ini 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 handiti wandiziva. Wandiziva kachira mwe. Wandiziva ka? Wandiziva ndine hasha. Wanzwa? Ndine hasha wazvinzwa? Ndine hasha. Wazvinzwa? Regedza kutamba neni. Wanzwa? Tiregedza kuti ndiregedze kutaura zvakawanda pane vana wazvinzwaka. Nhaika tenhesana. Regedza kutamba neni wazvinzwaka. Wazvinzwa? Regedza kuti tifumure zvakawanda iwe. Kuziva chii? Waida kuziva kuita sei? Iwe. Mbuya kuti ha zvapera gadzisai zvipere mbuya. Ndizvo ndizvo mbuya. Ehe. Ndizvo mbuya. Amen. Ehe. Aiwa mbuya ngazi iri paite ganuro. Amen. Unodzoka kuchechi kwani? Zviriko. Mbuya kubvuma chokwadi kwakadini? Kwakanaka kwete kuzoswera muri aiwa imi munobvira kutaura chokwadi kuti ini idhewa handichadini? Idi idi remaidi ini handichadini? Iki ngoshandiswa makadini? Pane zvazvirumba here mbuya? Chiendai kuchechi zvipere. Amen. Zim News Beat TV, unowana zvizhinji. We put you first. 2, 6, 3, 7, 8. Uyai apa, uyai padhuze apa, kwete kurefere kwamugara uko. Uyai mugarire apa. Ipapo. Elekani apo nakhala kutali akhala. Zvakanaka, zvingadai paine vamwe vane mafoni, ngatidzime mafoni kana kubvisa mafoni acho abude patiri, tiwane kutanga nhau dzacho tifambe. Pane vasipo here? Hamuna kukwana zvakanaka. Sekurei, endai munonzwa ikoko kuti vari kuti kudii. Bwanji bwanji adzukuru. Kwazivai, kwazivai vazukuru, makadii? Chiripo. Kulitani kunguno. Kwakadii kuno? Kubwera tachitaku ni nkhani ya chidziyedziye iyi, nkhani yakudziwa kake. Kuuya kwataita uku, igaroziva inhau yagara inozivikanwa nechekare. Bzolini. Handizvo? Nkhani mudayamba uku. Nhau iyi yakavambira tiri uku, ndizvo? Kudzalira tifuna tilamusane atiye kubwera pombano pomwe pano. Ikataurwa kuti aiwa, takusimuka kubva mukati medare rasekuru Nyangatani, tinopinda mukati memusha wokwenyu unova ndiwo uno watauya, ndizvozvo? Tafika tilibe. Tasvika here kana kuti hatisati? Chabwino. Zvakanakai. Mwemwekha mwekhawo pabwera tsogoleri mbo mbuto ino. Oga here kana kuti pane utungamiriri hwenzvimbo wauya uri pano? Sekuru vasati vatanga basa, vagoni kuziva, vagoni kuzivana zvekare. Taurisa zvobatika, muzukuru. Panangasi. Pane vangani vatungamiri venzvimbo ino? Mumwe chete here? Ngabwere tiusane. Zvakanaka, sabhuku nemapurisa enyu munokumbirwa nasekuru Nyangatani kuti musvikewo pedyo mugone kukwazisana, tiwane kutanga basa. Bwanji bwanji. Makadii vazukuru? Makadii sekuru? Kulitani kunguno. Kwakadii kuno? Matukumana ife tabwera mukati mwa mbuto yanu. Mationa tauya kusvika mukati menzvimbo ino inova ndiyo nzvimbo yenyu. Mwakhala matikumana ife tabwera teri. Mukaona tauya saizvozvi. Kulera tibzibe kuima bwino. Zvinenge zvichitsanangura chete kuti aiwa hapana mbomera chinake. Ulusi wakhala wapita mukati mwa Zvikareva kuti uyipi kana uchinge wapinda mukati memusha. Ife tife sokolo. Ndivo sekuru Nyangatayani ndopavari kuuya kuzodzikinura matambudziko acho nokubatsiridza. Nauya vainga chete kuuya kuzobatsiridza e, kune mhuri iri kutambura. Ndonyaya yafambira sekuru Nyangatayani. Pane uroyi hwakabatwa mukati memusha wenyu uno sabhuku. Kurera mwenekechiro pamuyi pano. Zvikatsanangura kuti muridzi wemusha uno ndopane nhau yacho. Mwenekechiro pamuyi wamudziva? Muridzi wemusha uno watigere wamuziva? Uyo agarapo. Hanzi uyo agarapo uyu. Ari mamuna ndo. Handisi kureva murume. Mukadzi. Mukadzi uyo agarapo uyu. Unotaurisa muzukuru. Chabwino. Wapanzwa. Funa pakukonza nkhani ya mumuyi mwako muno. Ndiri kuda kuti pakugadzira nhau yemusha mako muno muvhireji muno. Iwe pobvisi sembo ndakuyanga nambo. Iyewe ugozivapo pakunzwisisa nokuona zviri kuitwa. Ndizvo? Ndizvo here? Chabwino. Zvakanaka. Tsutsukani tiyambike. Chitambanuka tione kutanga nhau dzacho tifambe. Matendo wasabhuku. Tambanukai sekuru vawane kutanga basa ravo. Iyemi muripo muchiona nokunzwisisa nenzeve dzenyu nemeso enyu zvekare. Zvopa kuti basa rigone kufamba zvakanaka tiri pamwe chetepo. Zvatendwa. Adzukuru. Vazukuru. Nkhani yakufuna kuyambika kashiwiri. Nhau yakuda kutangika kakechingani aka? Kechipiri. Kashiwirika kana mhamvu kuposa kakuyambako. Nhau iri kuitwa nhasi kechipiri ine simba kudarika kekutanga katakaita. Tangwe pakuyamba ikhale guma. Nokuti kumavambo anga ari makuhwa. Kule ati uyu ni mfiti uyu ni mfiti. Zvikatsanangura kuti painzi uyu muroyi uyu hazi uyu muroyi. Eh, unozvipa decha. Asi nhasi zvikareva kuti tauya kuzobudisa huroyi kana kuti huchokwadi pachena. Nakumara ufitiwo. Nokubva tapedza huroyi hwacho. Zvodini? Handizvo. Ndifuna nditsamule nyimbo pang'ono ndamala tsamula nyimboyo ndifuna mutenge mapashita yanu. Zvikanzi nasekuru aiwa ndinoda kumboshaura rwiyo rwangu paduku duku ndikange ndapedza kushaura rwiyo irworwo iyemi mugozotora mabhegi enyu auya apa. Tichose bzinchosewa. Titsvake nokubvisa zvinoda kubviswa. Tikadzvikumana tinchosa. Tikazviwana zvine mumabhegi tinobvisa. Palibe tinchosa lini. Kana pasina kureva kuti hapana chatinobvisa chacho. Yang'ana bzasaika bzapita kupo. Asi tofanira kuzotsvaka kuti pazvashaika mumabhegi umu zvaenda kupi. Ibzo bzikakalipo pano. Izvo zvanga zviri pano. Nhau iyi ndoyekutaurwa. Nilondoza. Ivo sekuru vari kuti aiwa ndinozotevera kuronda nhau yacho. Pamwepo ndiripe utofu napo mwepo. Ipo pacho pekuzotsvaka nekuironda nhau iyoyo hanzi aiwa handina nungo kana usimbe chaiwo handina. Ine ndiripe chisezi namfiti. Zvikanzi inini pachangu handitye chinhu chinonzi muroyi. Tasinali kale. Ndakasaina nechekare. Ndifuna mfiti mumuna mkazi upone mfitiyo nensimu wa mfiti. Ndinoda muroyi angave murume kana mukadzi kana ane mumhu wakadini asi ari muroyi. Akonze nemankhwala moda upone Angagadzire mushonga inenge ipi nyangwe mheni chaidzo. Nyangwe zvitsinga hapana choshanda. Nenkalakata na pamwepo. Zvikanzi nasekuru aiwa ndinokwira ndichidarika nepo ndichienda kwandiri kuenda. Pachikwambopo nenkalakata. Aiwa chinhu chinonzi chikwambo hanzi ndopandotokwira napo chaipo kuita manera ndichienda kwandiri kuenda. Chikwambo chacho ichocho kana muinacho. Ndiye mudabva nyanga tayani. Ndokusaka makanzwa nhau yekunzi nyanga tayani. Panga pachitsanangurwa chete kuti aiwa urombwa, zvikwambo, nyanga, mheni, rasai ndokureva kuti nyanga tayani. Wana aveverimbo bwino. Vana vagone kurarama mune zvakanaka. Khalembo rife. Vararamewo vakatambanuka. Nawe ukhala kumangika. Kwete kuti vana vararame vakasukikana. Panziko pamwepo. Panyika here apo? Wana anzako akufasa. Pekuti vana vevamwe vanenge vachifara asi vako vachingogwagwadza kuti ndikangudai. Natsvakudziadziva. Eya mai kana kuti mbuya kana kuti sekuru vangangondidai nezvinhu zvavanoziva ndizvo here? Nhau ikufamba kwese ku nemi muri mese. Zvakuipa mutime zvakuipa. Zvibvisai zvakaipa zvizorodzwe zvakaipa ndo nhau yacho zvakaita uroyi hukamu rwobva wapera. Ndadzoka zvekare. Lero tilibe kabise. Nhasi nhau iyi kana ichitsanangurwa hapana chivande. Ufiti ukuchosedwa padecha lero. Uroyi uri kubviswa pachena nhasi. Nefiti iwe unenge chiro uchitaira weka. Iyewe muroyi zvekare unofanira kuzvipupura wega. Usingaite zvekuudzirwa. Mfiti kudzika nini apa? Muroyi hamusi kumuziva here apa? Muroyi haupo here apa? Udairawo. Haupo here? Uripo. Right. Ndokufamba tese. Muroyi ndiani? Ndiwe. Right. Ndokufamba tese ku. Iwepo wani? Iwe ndiwe ani? Zita ndiwe ani? Chiramwiwa. Right. Ndiwe muroyi wacho ka? Eh. Watainga pano. Udatorwa icho upere kati kwete. Ndati upere handitodi zvachose ngekuti unondibajambwa nemwana Sabu. handitodi. Handidi. Asi mwana wako here uyu? Ari kuchiswa here? Kana. Ari kuchiswa here mwana wako sabhuku? Ari kutenda nhau yake kuti hasi? Kuti ndini zvechokwadi. Zvinoitika. Hazvisi zvekusekana izvi. Muroyi munhu. Uroyi unouya nenzira dzakasiyana siyana. Umwe uroyi munhu anotsvaga ega. Umwe wacho anoita kuuya musirwa kuzamu. Umwe wacho unogona kuuya nekushatirwa. Wavaka danga rako. Munhu wouya kuzokubira mombe kana mbudzi dziri mudanga. Unogona kuenda kunotsvaka zvokuzoti uuraye munhu akubira. Ipapo panobva pauya uroyi hwacho. Zvichireva kuti uroyi unouya nenzira dzakasiyana. Asi nhasi uyu hwake huri pachena. Nokuti hwake uyu hwatoridzirwa ngoma mukati memusha uno. Uroyi ihwohwo. Nhasi muri kuti uroyi ngaupere asi vamwe havasi kutoda kuti uroyi hwacho hupere. Mupachitirani pamwepo. Saka munopafambisa sei kana zvakamira saizvozvi? Ndakubvunzawo iyemi chitaurai. Ine ndifuna nemari ufitiwo. Sekuru vati aiwa ndoda kupedza uroyi hwacho. Ndabwera indedza kuthandizana. Hongu vaya zokubatsirai mahara pasina chimwe chamabvisa kuti mupedzere uroyi hwacho. Ufiti makudzvibisa mu. Asi uroyi hwacho makuhuvanza vamwe vati aiwa ngausapere. Saka mafunga kuti sekuru vodii pofamba sei tibatsirei. Mawa nifunani mudzandire kuipa. Mangwana sekuru vati handisi kuda kuti muzotaura zvakaipa kuti sekuru nyangatani. Kubwera kwandachiita kungononza pata ntchito iyi. Kuuya kwavaita kunozoshanda basa iri. Dziko rense nekusisitiri. Nyika ino yese iri kuona nhau iyo. Vamwe vese vazhinji vari kuzviona. Afuna kudzabva dzvapita pa. Vanofanira kuzoziva kuti nhau iya yakapera nepapi. Fiti wakhala na makani. Muroyi kana une nharo. Nikulira kuti wanyera matambiko. Sekuru vati ndinokuudza kuti waitira tsvina pamanera ekukwirisa pamusoro apo. Wakhuta ari padzurupo. Waguta ari pamusoro ipapo. Ningupata pakudzuruka. Vanokubatira ipapo. Ukaitira tsvina pamanera yawakwira nayo unodzika nokupa. Huku ndikulira kuti ufiti ndiumale. Ina ucheke yekutsanangura kuti uroyi upere. Iwepo mkuluwe. Iyewe mukuru iwe. Nyakuyamba nofitiwe. Wakatanga neuroyi iwe. Ukutaira. Uri kuzvitenda. Uri Uyu kubvuma. mwana nyakubara. Asi mwana wako wakabereka. Nyakumama muropayo. Akamwa zamu rako iri. Hayi. Ari kuzvi- Nyakumama muropa udziwanda umu. Iyeyo wekunwa ropa rezvikwambo iyi. Lero unakukana tani kuyebwera pano. Nhasi chii chapa kuti arambe kuuya pano pakuitwa nhau dzacho tipedze uroyi hwacho ihwohwo. Ine ndabwera choka kutalira ndafika. Sekuru vauya kubva kune Frevu uko vakauya pano. Kulepera kulamuka apo kubwera. Ko chambopa kuti iye atadze kuuya pano mwana wako iyewe chii? Wache nguma muna njani? Kureva kuti urume here kana kuti ubhuru here kana chii? Besesa. Chinzwa kutaura. Zana na mambuyomu. Mare mwezuro nekumashure kwatakabva. Taimbirana. Takataurira vamwe. Vakaimbirwa rwiyo. Atsikana zvandaita kare kare wangu makangamwa. Imwe atsikana. Zvandaita kare kare wangu makangamwa. Imwe atsikana. Zvandaita kare kare wangu makangamwa. Kare kare wangu makangamwa. Kare kare wangu makangamwa. Makanganwa ayewo makanganwa. Zvandaita kare kare wangu makanganwa. Zvandaita kare kare wangu makanganwa. Makanganwa iyewo makanganwa. Ibva nyimbo iyi. Wakamba wakanzwa here kambo ako? Zvandakachiita mambuyomu. Ndo zvavanga vachiita sekuru Nyangatani kumashure. Ndikachiita izvi. Vanga vachiita izvi. Ana makani. Vane nharo. Anyera matambiko. Vaitira tsvina pamanera yokukurisa padenga apo. Nikamulea wanyera matambiko ana makania. Hanzi ndaitaura nawe kuti aiwa wamamira manera. Iwo na Ane makania. nharo wacho. Ndikulera pana mfiti sibebwera mumpano. Nawi vari kuti ndiri kuitaurira pamusana pevaroyi vasina kuuya pano. Ngabwerere kaviri kairi. Handigone kuuya kaviri katatu chinguya musha umwe chete. Chimalide ninzira ndine. Ndichapedza nhau yacho kumagumo ndii ndikuiziva ndoipedza sei. Ataira ataira kuti ufiti umale nikumalizani. Abvuma uroyi hwake anzi nasekuru aiwa ndinokupedzerai Ana zvopera. makani zvimana ana Ane makani. nharo zvichapererawo panharo dzake. Maitanzia mudzani chiponi. Asi munoziva kuti chii chazoitika? Gondwa adafeseni nankhani manyazi. Chinhu chinonzi mpurwa munochiziva? Mpurwa anzi wakafa nenhau yekunyara, unonyara chaizvo ukaona munhu unoisa musoro pasi. Akuyangana munthu akwera sholi. Munhu achiuya so anenge angoisa musoro pasi chete. Ankupunza na Eh, munhu anouya achikuuraya. Ine nisenzeka lini na mfiti. Ndopari kusekuru aiwa iye nanditambe nemuroyi. Ndibe ubalo na mfiti. Handina kukama nemuroyi. Nyangatayaniyo. Chinhu chinonzi nyangatani. Kutsimula tutayani. Zvinongotsanangura chete kuti rasai. Wakhala na makani. Kana une nharo. Ine nidzakonze nofitati zanga ine kuti Zvikanzi aiwa Iwe chiregai pana- ndiwe ndichigadzira pana- pana- muitiro wandinoita iyewe neni tigozoonesana kuti murume ndiani pakati pedu. Kuleva chimalimali. Ndokureva kunogumisa uku kunova kureva kwechokwadi. Nkhani kuvemburuka. Uchi umalali kutapira. Nauyu uchi haupere kutapira. Ndifuna mutenge mweka mapashita Zvikanzi mweka. aiwa chiendai munotora mabhegi aya ese auya. Abwere padesha. Taira. Davira. Palibe shakipa. Taura hapana chakamboipa. Zvakanaka. Umwe ndatomufonera kuti kana waramba kuuya asi azonetsa mangwana ndaramba uya kuzouya mukati kwandiri. Ndapera kutaura umwe kudaro mukoma wacho mwana dangwe nemukati memusha unoku. Wati kuzombouya zvakanaka. Muzukuru. Sekuru. Kuleva kwakuchita iwepo. Kutaura kwauri kuita iyewe. Ibe milandu. Hauna mhosva. Yebo wakhala wabala mwana. Kana uchinge wabereka mwana. Ungakhaleni nekulepera kumutuma kuti mbadzo iyi pita ukayangane khuni. Uyi wabereka mwana wako pane pamwe atazari kuzomutuma kuti nawe mwana wangu torawo demo rotsvaka kuti huni apa. Zvingaita? Ne mphanda yakumala. Kana muti chawo kuti tivakise imba naisabhuku zvingaita? Kana kuvakisa dara chaiko kuti mwana wangu tora demo unotsvaka muti tivake dara. Mungasamutuma? Mbadzo mwana. Munomupa demo mwana. Lero uno ana ako udapasa mbadzo. Nhasi uno vana vako iyewe wakavagamuchidza demo. Ula ufiti. Reuroyi. Ne nakalero anawo ufiti. Nanhasi uno uroyi ihwohwo vanawo. Nawo tachibisa. Kwete zvekuvanza. Mashi iwepo mwenekechiro wakuwapasa ufitiwo. Asi iyewe murizi ukuvagamuchidza uroyi hwacho. Wakuchonora lero. Nhasi wataiwa joki ringa richibva pandiri. Mzolini? Handizvo. Ufuna siya lero? Wada kusiya nhasika. Shabwino. Zvakanakai. Ava asara na mbadzo iyi. Ava vachasara nedemo racho. Apita esesa. Izwa muzukuru. Na mbadzo yache munthu. Nedemo rake munhu. Kayangana nkhuni kule. Woenda unotema huni uko. Wotema, wotema. Tsvedzu pankhuni pale. Robva ratsvedza pahuni. Mwendo ko. Royatema pagumbo chaipo. Muropa wadzongeka. Ropa kana richinge rarasika. Mava mangisa vani. Mangwana ndiani wangazosungisa kuti anditema nedemo? Iye ari mbodzi mthengo. Iye ari ndiye aendeka kusango nedemo rake kunotema huni. Anosungisani? Ende uri tropa yabwino uda. Chokwadi uri musoja akanaka. E, wakaita mafundiro yako echisoja. Funzisa vana ava. Ukafundisawo vana zvekare. Auma ntima. Asi vana vako vaoma moyo nhasi. Komandandi. Iyewe e, mutungamiri Wadaira kuti aya. Zvamara. wadavira kuti aiwa handichada. Ndinganetseke nava. Ora ndinganetseka nevana vari kumashure kwako. Nebaya ngati akoso. Ndinouraya ngemakonzo. Nauye ndiye kutaura sekuru ava. Nebaya ngati akoso. Vanzi ndinouraya ngemakonzo. Vapita pansi mbodzi mbodzi. Vanoenda pasi mumwe mumwe. Nemhanda. Ndikakhala nemhanda nemhanda. Zvatotanga zvazvibhakera izvi. Ndikachita kutofundine nimenyewo. E, kureva kuti anyangatayani ava vakangoitawo usimbe. Funika ine Ndo vanokuwara. Pano ndine mamu. Zvakuda kuti ivo vasimbe. Ivo vana vako vacho vakozoziva kuti aiwa mukono uwu. Ibhuri iri. Teshimunyaza kumanika tangwananyi kumana itu topita pansi. Chapupu agozovavo pakupupura nhau iyi mushure mekunge tumwe tumabhuri tudiki utwu twaenda pasi. Wakukonzedwa bwino akhalambo bwino. Vaye vaitirwa zvakanaka Vosara vachiraramawo mune zvakanaka vachizopupura tayo chokwadi takazviona nhau iyi yakataurika. Kurodza kwaukachiita mwanako uyu. Kuroya kwanga uchiita mwana wako uyu mukomana uinaye uyu. Kumutapa nzai. Kumutora tsoka uyu. Kumusambika namataka epadindi pasina. Kumugezesa nemhepo epaguva. Lero unofuna atsutsuke. Nhasi toda kuti musunungure uyu kana uyoyo. Nadzo manja. Eh, chakanaka changa ainacho mukati memaoko ake chamwari chidzoke mukati meruoko rwoko kwake. Tapata zvangu zvaufiti zvamara. Tikabata zvenyu zvouroyi zvamuina zvikapera. Nkhani yakararanda iyi. Nhau yemweya wengozi. Bwezerani. Endai mudzorere kwadzakabva. Ubva. Wanzwa kutaura. Nampodi kudya zvako lini. Kwete kudya chisi chako. Dya zvanako. Idya zvevana vako. Mazvanako zvoudya moda upona. Asi zvevana vako zvacho unozvidya nenzira ipi iye vochiroya vana? Ndo mubvunzo uri kubvunza nasekuru. Ufanira kudyawo fuma yevana. Unoidya chirudzi iye wochiroya vana vacho. Pane kwatingaenda? Zvakanaka. Chinhu chinonzi uroyi chinonyadzisa panyika. Nanhasi uno zvazvikaita. Pose paunenge uchingoenda ndinongonzi riri muroyi chete ende chiri chokwadi. Uyu ufiti wacho zvauda fumukira nguzvizvi. Uyu uroyi hwake zvawakafumukira ndezvizvi. Kuzalodza wana kwasa. Kuzoroya nevana vevakuwasha. Nembumba yezvikarirambo mbuto ino. Nevamwewo vanozviraramirawo mukati menzvimbo ino vasina kukama naye. Mweya Kundobaya kana nemuntu kuti ide- shave riri pari rinongoenda ipapo kunouraya nemunhu wasina kukama naye. Na mtima wenyankungu. Nemweya wenyoka uri pari. Ishave rakaipa rinomubata muzukuru uyu rine mweya wenyoka unouraya chinhu charisingadi. Rideri. Charisingadi. Rideri. Sabhuku. Uyu murapashi unomuziva uyu. Mukomana unomuziva uyu. Umbamuziva. Unomuziva here mukomana uyu? Umbamuziva. Unomuziva? Akakhala chikaduro chimwechi. Ndo here muraramiro waita uyu? Ndo chimiro chake here icho? Akalini na vida mambuyo. Anga asina here fuma kumasure uko? Muruoko rwake. Zvapita kuponi. Zvakaenda kupi? Mweyu nyankungu. Kureva kuti nyoka iyi. Mai acheyu. Mai vake uyu. Fiti wakuipa. Uroyi hwakaipa. Chita zvinhu zvakuipa. Kuita zvinhu zvakaipa. Kurodza mwana mbo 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 mbo. Kuroya mwana kusvika twangaina twese mukati memaoko nyakata. Patanisire zvakwasa. Gumisire kubata nezvavakuwasha. Mwaikakararanda mukati mwamunhu. Nhasi taisa mweya wengozi mukati memusha. Basa manyazi. Zvinonzwisa Mazhi. Palibe manyazi, chakuipa. zvinonyadzisa. Palibe chakuipa. Asi hapana chakamboipa. Mundarodza tembo yakurodza yamara. Vakaroya hongu asi nguva yekuroya yacho yadii yapera hapasisina. Nhasi Chintu na chintu chine nafasi yacho. Sekuru vauya vakanzi aiwa chimwe nechimwe chine nguva yacho. Palibe tembo ifikika lini. Hapana chisingapere, hapana chine nguva isingasvikiki. Tembo isirifikika. Imwe neimwe nguva totosvika pairi nguva yacho iyoyo. Ukakhala uchifimbika chimalizira. Nyangwe ukachivanzurudza zvinenge zvipi asi chinosvika panguva chete yachinopera. Tengani mapashita zvibwerapo. Tora mabhegi vasikana nevakomana ngave mabhegi apa. Chose zvakuipazvo. Tibvise zvakaipa zvacho zvirimo izvozvozvo. Adzukuru arodwa. Vazukuru varorwe. Misha imire. Ati abalawo adyere mbuwana wawo. Ivo vacho vakabereka vazukuru ava vadyawo mari yekurorwa kwevana vavo. Nampoto mbadya dzinza nawe. Kwete kudya vedzinza risiri rokwako. Zvakuipa. Zvakaipa muzukuru. Una udyerejere wakuipa iwe. Una udyerejere wakaipa muzukuru. Zvakanaka. Tifuna kuchimara zvache zvakurodza nazvo kuzvichosa lero tichimara lero. Nhau iyi yambotaurwa kumashure sekuru vakati ndayazozvipedza. Mama musiri kunzwa. Ivo zvavadzokorodza vakati aiwa toda Zvache kuzvipedza. zvakurodza nazvo tabwera Zvake tozvimara zvinoroya chimare. neuyu. Nakuchosa ufiti umweyu. Tazozvipedza nhasi. Tobva tabvisa uroyi pari iyoyo. Wacho wadafunzisa ufitiwo. Ava vakadzidzisa uroyi hwacho. Akutata. Ava vatizavo. Mashirika ndikonze. Regai tigadzire. Tapata tapata komandante. Wangu komanda abatwa. Ah ngono akanese. Ava varoi ava vadiki ava ndo vangazotitambudza. Anesa lini. Uyu ana dambudziko hanzi havanesawo. Mashinkhani yakalalanda bvisisa. Asi nhau yemweya wengozi muunzwise zvakanaka. Imara lini nakuleva. Haigoni kupera nhau yayo nekutsanangurwa chete kuitwa kuti pane mweya wengozi unomukusha muno. Kalalanda kamalidwa nakulipira. Mweya wengozi unopera nekunoripa. Ndiye mankhwala yakalalanda. Ndo mushonga wemweya wengozi. Kulipira. Ko unoripa? Mvetsetsa? Wapanzwa kutaura? Nawe malipo ekubwera kuna ine ayi. Kwete muripo unouya kuna sekuru kwete. Alibe alibe kudzonga ine. Haana kuuraya sekuru. Kumbumba yache. Kurudzi rwokwake. Adadzonga zvizinji zvankwasa. Vakatadza zvakawanda kurudzi rwomukwasha. Mvetsetsa? Wapanzwa kutaura? Rea pamwe panangu. Taura pamwe. Sabhuku kana unokutaura. Ndiwo wamirirwa tiwane kufamba rwendo. Zvakanakai. Aya mapashita awa akubweresa padecha. Aya mabhegi yawo yamukuona kuya pachena apa. Akubweresa yekha mukuyang'ana. Vari kuya nawo wega semayaona. Muri kumaona here? Ndifuna zvinhu chosembo padecha pomwe. Toda kuti zvinhu zvacho zvigare zvibviswe pachena zvekare. Ufitiwo uchoke pomwe. Uroyi hwacho uchibudawo pachena. Mwetu mmalize ufiti wache. Iye uyo zvekare tumupedza uroyi uri pari. Apa lideri pesesa. Sabhuku inzwa kutaura. Ukubva ife basi. Wanzwa isisu chete. Tifuna nini usi usiya muli. Hatidi kuti utore hutsi uchisiya mavhunze emoto. Nifuna uchoke pano na mululi na uso wache. Toda kuti kana wabuda pano ufanira kubuda pano une moto nehutsi hwacho. Pesa. Wapanza kutaura. Wandibva ndikuleya nkhani ya ufiti ya vana. Wanzwa pachitaura nhau yeuroyi hwevana vako. Aya mapashita yakubwera. Aya mabhegi ari kuuya kunzi vabvise uroyi hwevana vako. Mashi ufiti wokuuziva one. Asi uroyi hwacho uri kuuziva here kati kwete. Wakambozvinzwa here sabhuku kati kwete. Kana hausati wazvinzwa. Uyu muziva. Unomuziva here? Kana uri muroyi zvechokwadi chiudza sabhuku wako kuti wane kukubvisa mabhegi sabhuku achizviziva nezvatakuita. Wakabatwa here kana taura taura nhau yako. Taura udza sabhuku wako. Ndakabatwa sabhuku ndakabatwa ndakabatwa ndakatanga ini ndakabusa kuromo ndakatobata biya ndikopisa. Sambuya muri kubvuma chokwadi. Ndinomuroya ndinovaramba ngekuti vanhu mhuri yakagara sepati Mapazwa here? Ah, tapazwa. Arunyeperwa here? Ah, kwete. Mwana wako sabhuka uyu. So inini ndinongoti kana mbuya makabatwa imi muchizvibvumira itai kuti sekuru wazvipedze zvibva zvangopera sekuru mobva mabata basa renyu robva rangopera kuti vana vasununguke. Zvakanaka sabhuku matendwa. Zvakanaka. Muroyi akazoda kuenda payamuro kuzamu remuroyi akazoda unotema nedemo anozvitema pagumbo ozosvika pakufa. Isusu sekuru tatichikumbirawo kuti kana zvichibvira mungogadzire zvekuti zvinhu izvi zvipere kwete kuti tizosare tichichema nekuti patakatsvaga takatsvaga zvinhu zvekuti zvisunungure mhuri yese. Saka zvekuzoti tizosare taane marinda mumusha tichizochema tandichitokumbirawo sekuru kuti mungogadzire nevasipo nevazukuru neiwo vana wacho wakayamwa kuzamu remuroyi wacho mongozvigadzira kungoti zvingopere munhu wese angosunungurwa. Ndozvana ndichingokumbirawo. Wongu shoko wataura muzukuru shoko rakanaka sekuru vati ndarinzwa. Wadziva gera muzukuru. Waziva chinonzi hondo muzukuru. Gera yakakhala kuchitika ikhala na komandante. Kana ichiitika ina komanda. Atishinto na anangwa. Muteveri nevamwe vari kumashure kwomuteveri. Pagera unziva? Pahondo unozviziva? Gera yakakhala kuchitika pale. Hondo kana ichiitika. Oh panango ndishundo panango ng'ono wacho apatiwa. Angave mutevedzeri kati mudiki kuno mutevedzeri abatwa. Uyu wataira na kupatiwa kwache pesesa. Uyu anenge abvuma nokubatwa kwake. Kuvavidwa na kutaira kwache. Orwadziwa kusvika pakudavira. Ah nangu akutawa kudzifuna. Vamwe vobva vatiza vachitadza kudavira nhau yacho. Tibachite moda poni. Topaita sei? Ndiye mbatso namba yache. Ndokusaka panzi aiwa ngaazviteme demo rake. Izvo taifungidzira kuti iye mimi mose muchaya pano. Mbatso yakafuna kutema imwepo. Nokuti demo racho maida kutemwa ndimi. Uyu komanda abvuma. Ndakanda kwanza. Ndakanda kwanza palibe chimpatika kuna. Sekuru vari kuti right nhasi ndikagadzira. Kwamuri hapana chichaitika. Mbazoe nsali azvitema ega. Demo racho achazvitema ega. Saka chisarudzai kuti imimi mofa here kana kuti ofa ndiye. Oh, muatenga bwera apa tachosa. Kana kuti chienda muvatore vauye tivabvise uroyi hwacho. Vatiza vacho. Munditairembo pamwepo. Chivadairei sekuru ipapo. Tigone kupindura mhinduro yeshoko rawabvunza. Dairai. Mazita vanogezerwa nemishonga nyange dai panga pane mifananidzo panogadzirwa nemifananidzo yavo iwoyo mungozovagezera pamifananidzo muchitaura mazita avo muchivachenura zvakanaka Udza nkhani yakuti anzukuru. Uri kuziva nhau taura muzukuru. Fiti iyi ndi mfiti padecha. Muroyi muroyi ari pachena uyu. Fiti iyi mbabwera kudza muchemera uyu. Muroyi uyu anoyazomudana uyu. Zvipo chitika iwe. Hazvina kuitika here muzukuru? Aribabwera dza Haana kuyazokudana here? Pa pada kuchemera. Arabwera bozi na uyu. Akaya nupi? Zvache bzikumara. Uyu zvake nhasi zviri kupera. Akakhala akakuchemera ukatukwana une. Paikudana waivatuka kana kuti wasingavatuki? Maiyo, maiyo uya pano kanivhura door. Ndoona baba kakawanda handi kamwe. Nhasi uya auya akati Auya auya. Kureva kuti ade zvipere. Iwe hauna kuuya here? Ndauya. Ndai zvapera. Zvarevera kuti uda kuti zvipere. Ndoda kuti zvipere. Nanhasi Uya ndiko kuti zvipere. sei? Kana mukuru wacho dangwe remusha muno. Vari kutizei? Chii chavari kutiza imbopfuura ipapo? Pamusoro isekuru. Ndaona muzukuru. Ini ndandiri kufunga kuti sematauriro amuri kuita sekuru kuti hondo iyi ina komanda sezvo muchembere varivo vanga vari komanda ndaifunga kuti ndo vachaenda vonodini votora kavana vavo voti uyai vana vangu pai padare tiidini tibatsiridzwe ndofunga tichibva ku pandakabva kumatare takagara saizvozvi nemhuri iyoyo ndakavati ina ndisikuda kunzwa munhu anodini anofonera ava ndini ndichataura nawo ndege inini ndakabata runhare rwangu ndikafonera sisi vakuru vakatobvuma vakati ndiri kudini ndiri kuuya asi kana paine pari kunzi pada kubviswa mari kana chii chiini handina mari yekubvisa ndikati aiwa hapana mari yekubviswa uyai hanzvadzi tigadzise nhau dzechi dzemusha tigare zvakanaka akati a zvakanaka murume wacho ndikataura naye Zvakanaka. Ava vachitaura mumwe ngatitorewo mvura mudhishi rogezera maoko wotitorera hupfu e, mupureti wotorerawo munyu zvekare mune imwe ndiro zviuye apa zvinhu zvitatu nokukasira tione kutanga basa pachitaurwa zvinotaurwa zviri kutaurwa kunze kwadoka taura iwe zvitatu ngazviuye pandasvika pamba penda sekuru vandituma vakati chienda unodini enda unotaura nemuzukuru adini auye ndaenda nemuzukuru wangu uyu tasvika ndimuka kuma2 panapa ndabva kuma2 3 4 5 kunze kwaedza ndakagara tichiti tichikurukura ndikati hanzvadzi huya tidini zvinhu zvigadziriswe akati ini handina chandakabata saka ndinouya nda kuti ndigadziriswe chii chandaka iye wacho ane zvaakabata ngaakatanurwe pane zvaakadini zvaakabata saka indafungawo kuti a muchembere vachadini vachasumukawo nemakumbo avo noti mwanangu huya ka ko zvaita sei chiuya katidini zvigadziriswe ndione zamu zamu rawakayamwa nderangu uri mwana wandakadini wandakaberekwa hapana mwana anoramba kuteerera mai vake hapana mwana anoramba kuteerera baba vake saka ipapo manje paakutonetsa sekuru nekuti nhau inenge yakuita ndeyekuti iye zvinezvi mukaita zvamaita ini handisi kuramba kuti uroyi hubve uroyi muroyi ngaadini nguruve ngaikangwe nemafuta ayo muroyi akadini akashata haana kunaka nekuti inini ndanditoriwo munhu akanga aine zvinhu zvake handina chandakanga ndisina inini asi nhasi uno ndiri kufamba netsoka panapa nhasi uno ndiri kutambudzika ndiri kusekwa nenyika kuita sekunge ndiri munhu anga akaromba kana kuita sei asi ndosaka ndiri kuti uroyi ngaudini ngaupere saka imimi sekuru ndofunga tiri kudare kwenyu uku kumatare uko makati a vanenge varamba kuuya hameno zvavo ndasingazivi kuti zvazvine chi zvazvine dibikira mukati kuti uri kuti nekuti vana vakatanga nenhau avo vaakutotyawo kuti Vachazoti ndisi takaurayisa mai vedu kana kuti zvakazodai. Nyamba wazvitema vega nechine demo ravo. Saka hapana here imwe nzira yamungaita kuti muvadhonze vadini vauye pano? Kulira kuchita vana. Kuchema kuchema kuita vana uku. Tangwe nyakumubara. Nokuti ndiye nyakutumbura. Ne akhala nidzenga nadzenga. Nyangwe rikava rika, nyangwe rikava benzi nyangwe rombe e, rine muridzi. Anadzenga njache. Nanhasi uno e, benzi rine muridzi. Ndabva kule mwachita. Ndanzwa kutaura kwamaita. Machemera muroita hafaniri kufa. Andizvo? Hafaniri kufa. Ko madii manomusvina kuti auye pano tipedze nhau yacho. Sekuru takabvira kare inini. Saka manje sei muchimuzwira tsitsi? Hanzi ndiye kana ari mhaiyo akandisa uroyi ndiye achaziva mabvisiro achandiita. Saka regai ka sekuru Nyangatani vabvise. Mulibe kumphikira pombana achimama muropa. Hamuna kumbikira here pana akamwa ropa paracho pano? Mukamumamisa chiyani? Saka maimwa ropa aimwa ropa rei rainwa racho? Zvimwe zvinhu zvamukai Hazvisi here izvozvo zvainwa ropa zvikwambo zvitauro. Zvaguma. Manyepo here aya? Takuona lini namaso? Hamuna kuona nemeso enyu here? Takukonza lini wepo namanja? Hausi ndiwaigeza nemaoko ako here? Iye achinwa. Kuphika mowawo. Aibika ropa racho doro racho ndiani? Nemaoko ako. Iwe murapachiri lero tikukutsudzula iwepo. Mukomana nhasi sekuru vataiwa ndiri kukusunungura. Mataka akada kukonza enseni Dhaga ranga wakagadzirwa naro repaguva iro. Lero chimalemane nekukutsudzula. Nhasi ndo gume gume nekukusunungura. Ubvezesa? Wapanzwa kutaura. Akakumanga ne falsimenti ukakhala yachitika mufamilia ukabwera lini iwe? Vaikusunga zvekuti kana nhau dzerufu dzikaitika mumhuri chaimo wausingawaniki. Zvikakumenyisa lini nentima? Waisvika nguva yekurohwa une hana kuti kwafiwa. Wakhala dembe. Watakurava kwazorora so. Kati madzi amunyanza. Kuita sokuti imvura yemugungwa isingatombotekenyeka. Apo kupita njira yakuipa. Zvichireva kuti ipapo waitofamba munzira yakaipa. Kurodziwa namai nyako. Kuroyiwa namai vanyakukutumbura. Nkhuku ichidya mazai acho. Zvitsanangura kuti aiwa ihuku yaidya mazai ayo. Zvichiitika moda umwe uteri. Zvinoitika nhau iyoyo nokuda kwezvizvi. Nkhuku yakhala kudya zai. Huku ada kudya zai rayo. Shoka muromo. Torai mupise muromo wacho. Zvayamba nene. Ndisavatanga nazvo here? Sekuru ndovatanga here kuti huku inopiswa muromo? Newe nsena kale kale Iye anzali ndi mimata nkhuku kudya muzive here? zai. Ishokewa. Ashoka yani milandu si yakufuna zai. Ora apisa muromo wehuku iri kudya mazai imhosva here kana kuti yakudawo mazai? Yakudawo mazai. Rekani tiyambike ntchito. Chirege tange basa. Zvikakhala zvabwera timphata. Zvikange zvauya apa zvinobatwa. Palibe palibe. Kana pasina hapana. Ine milandu ine. Aiwa sekuru vari kuti haisi mhosva yangu. Pasina mururi. Mururi. Palibe mururi. Rei. Vamwe munogona kutadza kuzvibata kazvasara zviine iwawa wakawaruramba kuuya ko Timpita kumweko. Tina kumba kwacho ikoko. Eh. Hatina dambe nhasi. Asi maya tipedze nhau. Tienda ikoko kwacho. Pakhala palibe mwe pati mpita kumweko. Ipapa kana pasina tienda ikoko kwacho. Tienda ikoko kwacho. Asi nonhu amuri kuda. Kana mnango apata mapasa anyanya. Pane mumwe here unobatira mabhegi enyaya? Ah, ndabwera nawo. Uyu neni pane mumwe here abata mabhegi enyu? Jerry wayanganambo kana mnango apata mapasa. Sabhuku ukuzvionawo pane mumwe abata mabhegi here? Pakati pangu inini neuyu. Funa kuyamba kupata ndine. Sekuru vanzi ndakutanga kubata mabhegi acho. Akupata apo yanganisani bwera bwino. Kana ndakubata mutarise zvakanaka. Chii chiri kuitika? Titese kapa. Ero. Chimarimari. Kaperepere aka ndiye gumendo Ukhali na mtima wabwino wakugeresha. Wanga une mweya kati mwoyo wakanaka wekunamata. Mbale nangu na mtima nangu. Asi nerimwe rutivi kuine umwe mwoyo zvekare. Kadachita ngati mtowa. Zvireva kuti wanga wakamira semutowa mufananidzo. Udaoma ukuisa. Mutowa uku unenge wakaoma uku uri munyoro. Ndifuna ukupatane ukhali kuisa. Nhasi toda kuti mutowa iwoyo nhasi ubatane uve munyoro wose pasaoneka rimwe rutivi rwakaoma. Rutivi rwose rwemutowa ngauome ngapasawanike kumwe ngauome kati kuti munyoro. Usawanike zvikamu zvikamu. Sekuru Nyangatani vari muGlendale kumuzi mvuka ndikunyepa bata zvinhu zvizhinji pamusoro pavo madi. Ndiri kuika kobiri umu. Hauna kuisa mari yako here? Nzaveta saya kobiri. Unozoti azi aya ndabirwa mari yangu. Hamuna kuisa mari mumabhegi enyu? Hamuna mari here? Eh, chete ndokupindura uko. Ika mutsi. Zim News BTV unowana zvizhinji. We put you first. Tsvagira kachitsaga. Kurumbidza. Kurumbidza, kurumbidza pano. Iri saga Ndera mama uyu. Kwa mwana wako tofuna kabisa. Zvanzi kwemwana wako toda unobvisa nyanga ikoko. Zvatsvara. Ndani kabisa nongwena. Endai munowirirana muene mhinduro kwayo. Kurumbidzai. Sekuru havaende zvekumanikidza. Kana mawirirana muuya mawadza sekuru vaende vapedzise nhau yasara kune nyanga yasara uko. Toita zvekuwirirana asi tauya pano mukuwirirana. Kana kwa zvakatenda mukuwirirana. Ndochokwadi. Munavheneka nemukuru wacho dange remusha. Ndiye mwakhala mufuna rini imfa. Ndokunge musingade zvekare chikamusha. Endai munotaura nauyi mutenderane. Mukatenderana sekuru vauya pedzise basa rani? Basa ravo. Zvakanaka. Lideri. Sabhuku. Ukusishiri. Uri kuona here? Funa nini uchita zva chibisi? Hatidi kuita chivande. Unochita zvinhu zvakadecha. Kuita zvinhu zviri pachena. Dai zvafamba zvakanaka mudunhu rino iri. Zvakanakai. Ya, vanhu vagare zvakanaka. Itai basa sekuru. Vana vakumbira kuti zvinhu zvipere asi zviro kwazvo ngazvidii ngazvipere. Kureva ndokupera kwenhau yacho kubviswa kwazvo. Dai maita zvipere shuwa. Haa chokwadi changamire dai maita kuti zvipere. Anobviswa nyanga yake uyu. Ungatengere. Sabhuku zviri kuitwa pachena ka izvi? Pane pamwe here pamunozoti aiwa haa handina chandaona kana handanzwisisa? Nemiwo muri uko nhau iri kuoneka iyi. Zviri kuitwa pachena ka izvi? Uyu muchembere abvuma kuti aiwa ini ndati ngatidii? Ngandichene. Ane mhosva here? Asi avo vari kutiza vasiri kuda kuya pano ndo vada kusara vakahaidha nhau yacho. Makaona mhuka inonzi rwaivhi makamboiona? Ankonza kuti ulendo wapatali. Eh, rwaivhi anogona kuronga rwendo rwake rwekuenda parefu. Angakumbuke choka pambana ati tete. Anogona kubva pano akananga kuMozambique kunonzi kutete uko. Mukamukumana mukumana nina kuthamanga pamwe. Asi pamunomuona achienda kutete kwacho amhanya ah, anofamba zvishoma nezvishoma kudai. Akhala afuna kupondewa ndiye padzidzi mukambo. Asi kana akuda kutsikwa ndopaanozongovhunukawo otombodai dai dai dai. Asi akananga kutete. Rwendo rwake nderwekuenda zvishoma nezvishoma. Akudzata kufika. Anozoita anosvika chete. Ndiye rwendo rwatiri Ndo rwendo rwatiri kufamba pano nhasi. Tiri kusvika kwatiri kuenda. Vambarudza nawo ensendi mara. Vese vanoroya navo vacho vavo kana varipo kana muripo munopera. Amara munopera. Anyakurodzi vawo enseni atsudzudwe. Vanyakuro vanyakuroiwa vacho vese ngavasunungurwe. Vadzakhala nachireredo tsogolo. Pakozova nechapupu kumberi kwatiri kurarama tichienda. Pazvakakonzerwa zviri yanganani uyo aiwa pazvakagadzirwa izvi kana pakabviswa uri uya wechitarisa uyu nhasi waane mari kana kuti uyu aiwa iko zvaakupuka uyu uyu wamanga banja uyu ava une musha zvinhu zvazvo zvichapupu izvi zvakupupura rwendo rwasekunyangatani tularanda twachoka muyi mweya yengozi inenge yakamuka nekutaramuka mukati memusha mtima yakudya twakwasa uchoke mweya wokudya zvevakwasha utaramuke vana vanodyirwa kumusha kwavo ndochokwadi udyere mwanako kana uchichadyira mwana wako pfuma apa moda wacho uchita udyere mwanako wodyira mwana wako wakabereka udyera pomwe mwana wako asa wodyira zvekare mwana wemwana muzukuru chirudzi vana ngavanodyirwawo kwani kwavo chinova ndochokwadi nhau iyi kutaurwa nasekuru zvisina kunzvenga nakuvemburuka ndadzvikuma nambo kunguno zvikanzi nasekuru nyangatani aiwa ndatanga kuzovanirawo pano pahonde pano ipo pana vida yakwasa marira mbombombo mukati mwa nanhasi uno pfuma yevakuwasha yaperera pano mukati memusha uno tisingadzoka vakabva zvichiitika nzvibza dzikuru zvinoitika nezvizvi vazukuru inde kwasa nabzo ibzi hongu mukuwasha anenge aine zvaainazvo zvaakashava ana vana vabara ane vana vaakaberekawo muropa renyu saizvozvo maita godo kana jerasi kuti vana havafanira kuenda kumusha kwavo muzumbura chintu kupitisa muimu wavo munofanira kubvisa chinhu chamunoendesa kudzinza rowo kwake mukuwasha namboti bvetseni mbombombo kwete kuti zvese moti takudya tisu chati nekuti angarora mwana wedu chati ah. amunyare. Mweya wengozi wamunenge muchitokoka mukati memusha iwoyo. Handizvo. Nanhasi ndozvamira izvi. Zvani kutaura kune vaza kutaurika. Kana chiri chivanhu ngachifambe munzira yechivanhu chaicho chaicho pasina pamwe panonzvengwa kana kuvanza vanza ngazviende mugwara charo rechivanhu. Ndochinonzi chivanhu. Kwete chivanhu kuchiisa munzira yechirungu. Haa marasika mataza handizvo. Apa tairera nkhani yakalalanda. Apa nhau iyi ichitaurwa yataurwa panhau yemweya wengozi ukutsanangura nezvawo. Mukapose utete kwaneke chiro. Munofanira kuenda kunoteta kana kuti kunokumbira ruregerero kuvaridzi vemitumbi yamakadyira fuma. Nawe kukumbira kuna ini. Kwete kukumbira kuna sekuru Nyangatani. Inga kuna mizeni yakalalanda imwe inga mari. Vangakunyeperei. Nhau yacho sekuru Nyangatani havangoni kuipedza ngokuti sekuru Nyangatani tikumbira ruregerero chete musina kuenda kunoripa ngozi kuvanhu vamakadyira pfuma dzavo enda ikoko. Mankhwala yakalalanda nkulipira. Mushonga wemweya wengozi kuti ugone kupera kunoripa kwakabva ropa ramakadyira pfuma. Zvouroi zviri kupera izvi zviri kupedzwa naNyangatani. Asi nhau yemweya wengozi inhau yamagara muchiziva nechikare. Mudadya mudadya. Makadya makadya ichokwadi. Shuwa makapedza pfuma yemunhu pasina kuenda kudzinza. Zvisiri zvekuti tikutaura nhau yekuvanza vanza kutaura nhau yechokwadi. Zviri kubatika. Saka sekuru ini ndiri kumbirawo kubvunza zvakafanana neyamuri kutaura yenhau yengozi. Handiti zvirunzi chaitonga chachii chekumba kwamhaiyo saka vekwamakura ndivo vanoripa here kana kuti mhaiyo uyu wekumba kwavo ndivo vanenge vakuenda koripa zve. Handiti ndivo vane zvinhu zvakaparadza misha yevanhu. Ah, nenkhani ndikuya ampita akalipira nawe kukalipira kuna ine ayi zvikanzi aiwa ndiyo nhau yandikutaura kuti vanofanira kuenda kunoripa nhau yavo yemweya wengozi wamira muropa rino vasingarevese kunyangatana kuti aiwa ngaive varipe kwandiri handizvo asi kuti ivo mai venyu ngavasumuke vaende vanoripa nhau iyi kumusha kana kuropa raberekwa vakuwasha vamakambo vamakaparadza mukati memusha uno mukavadyira foma yavo enda munoripa nhau iyo ndo nhau kutaurwa nanhasi uno izvozvi muri kudya foma yevana muchivaroodza asi vana vari kumusha kwani kwavo maito nhau yacho zvakaipa zvakaipa kumwe kutaura nemwepo muri kare kare pa nyangwe izvozvi kugara kwamakaita uku nzero zikupata njere dzenyu dzichishanda chaizvo chaizvo zvinoitika ndizvo here ndizvo here handizvo endai munoripa mweya wengozi zvemuridzi nezvemuridzi mai venyu ngavanoripa zvavakadya zvisiri zvavo mapanzwa kutaura mudzimu wangu iyeni hakuna anogona kubatira mukombe kuudira pasi pasina weukama hwangu zvichireva kuti mukata chivanhu changu iyeni weukama hwekwangu kuropa ndaberekwa pasina eh, makuhwa amuri kuita muri kunyora mumvura mavara asingaverengeki hakuna kana vara rimwe chete rizoverengeka panhau iyoyo yakutsanangurwa munenge muchitokundwa nevanhu vanenge vanyora pamadhaga apa womwe anozosviba maoko asi mavara achizooneka apa vanyora mumvura munoonei munoverenga papi dairai kureva kuti kupera kwemweya wengozi kunoenda kunoripa nhau yacho zvayakaita kuvaridzi kuropa rabva mweya iwoyo pakakhale pana akulu anango azinji wongu zvingadaiwo pane vamwewo vechikuru vari pano vanoziva chinhu chinonzi chivanhu nekudzibvambo mambuyo kana kuti vakambozvinzwawo kumashure kwamakararama muchibva nkhani yakararanda imalamulo aponi mweya wengozi anzi unopera sei vakuru tibatsirei kana muripo sorry nhau iti kubvunza kwese uku kwese uku mweya wengozi unopera sei kupi mwakhala mukudziwa lini saka isusu sekuru tiri kubira uku Pesesa. Inzwa muzukuru kutaura Eh. mukakhala mukudziwa lini kana musingazive kalalanda kakunesa mukati mwamuika kuchoka kuponi kuti ngozi iri kunetsa mukati memusha iri kubva papi ndiye mucheze naife tikunangisani ndo pamunotandarawo kana anyangatani ava vokupai gwara kuti aiwa nhau iri kubva pamuti uyo kutsogolerani ate kufika pambuto iponi vokutungamirirai kusvika masvika panzvimbo pari kubva mweya upi Muchiziva Iwoyo, kulipana muchiziva kuti makunobhadha nhau yacho zvayakaita ine ndine koshitumunya ava chete vanenge varipo chete sawitness chete pakufamba nemi seumbowo tangwe mulibe maso nokuti hamuna meso anoona eh, kwazviri kubva ava vanenge vakabata tsvimbo chete eh, vakakutungamira muchitevera kusvika masvika mukati medzinza eh, rine mweya uri kutambudza mudzinza rino manzwa kutaura ule anesekana maso mudangumana kale ambaona lini pane uye asingaone makamuona munthu akhala ambaona lini mbamziya munhu anonzi bofu asingaone munomuziva here ndibaba wepano ayaya unatinyarara mwakhala mwafuna adzukulu kana mada vazukuru ndakutambirani ine sekuru vataiwa ndakugamuchirai ndakuikhani manja ndakuisai maoko angu ne mambo yoku kana kumashure koku natayira ndikunyamulani na nguo ya letso iyi ndakadavira kuti aiwa ndichakuberekai nemucheka wangu weretso uyu ate kuyamusani pakuipa kusvika ndakuyambutsai kana kukubidzai parukova rwakaipa mudzaletse kinango a nyangatani atatiyambutsa mbongozopupura kuti aiwa zvechokwadi anyangatani vakatiyambutsa ndiwo vane rupono rwatinarwo achilera anango mbani wakuyambusani vamwe vachitobvunza kuti ako naimiwo matambudziko enyu akapera sei nyangatani wandiyambutsa iye ndimine dzimwe makupupura kuti aiwa ndanyangatani vakati nhau idzi vakatibatsira kusvika nhasi ah chatidi kuyambutsa uyo wakuipa right mibvunzo inenge yakubvunza kuti ah, ichokwadi shuwa kuyambutsa munhu akaipa uyu ndiye nyimbo yadaimba iri ndo pane rwiyo rwakaimbwa paya iwe here wayambutsa ndiwe here wariyambutsa dindingwe ndiwe here wariyambutsa dindingwe ndiwe here wariyambutsa dindingwe iyaye dindingwe nyangatani wayambutsa uyu dindingwe iyaye dindingwe nyani wayambutsa dindingwe iyaye dindingwe ziramba dindingwe iyaye dindingwe nyango wayambutsa uyu dindingwe ndiwe here wariyambutsa dindingwe nyango wayambutsa dindingwe ndiwe here wariyambutsa dindingwe dindingwe iyaye dindingwe wariyambutsa we dindingwe iyaye dindingwe wariyambutsa we dindingwe iyaye dindingwe kuyambutsa wariyambutsa dindingwe ndiwe here wariyambutsa dindingwe nyango wayambutsa uyu dindingwe ndiwe here wariyambutsa we chirombocho aiwe dindingwe iyaye kuyambutsa mwana wemhandu we dindingwe iyaye dindingwe wariyambutsa we dindingwe iyaye dindingwe unkhala mtonholo kutsogolo kunenzeke kwane mazwi kumberi kwatiri kuenda tikabziyang'ana zvikadzudza tikazvitarisa zvaitambudza mhuri iyi zvaitambudza apa tayambutsa yambani kuti ndiani akayambutsa wacho anza tayira pane zenge pava nekupupura kuti aiwa ndanyangatani vakaita nhau iyi ndo vakaita nhau iyi vakatiyambutsa kusvika nhasi patava zvikukonzeka one nkhani ya uku kufuna kuchosera zviri kufamba kana kuti kwete nhau nhau yekukuda kuendwa uku kana pasina hapana sekuru vatore zororo Varosenda ii zviri kubatika izvi tatenda Bata, bata. Nai, bata ndikoni. ngati chingenge chikuchemera Ah. Hey, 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 vati handichadi. Handichadi, handichadi. Ndakashanda nguva yakareba. Ndakashanda nguva yakareba. Ndati ndakashanda nguva yakareba. Iwe wahwandisa. Wahwandisa. Ndati wahwandisa. Une vanhu vako vaunoshanda navo. ndotore nyanga Iwewe zvaunoda kuvharidzira uri ani? Uri ani? Iwe ndati uri ani? Uri ani? Wapotsa nyanga kuchiti wakangwara. Wapotsa nyanga kuchiti wakangwara. Manje handichashandi pakadaro. Uyu, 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 ndaimushandisa wazwa. Ndewangu uyu. Wazvizwa, wazvizwa. Rega kuda kundivharidzira. Ndati rega kundivharidzira. Muridzi webasa achapedza uri kupabarika mahara iwe simba hauchina iwe wanzwa wabhonzo rakungobva imbwa yakugota isina chinhu. Iro rakudonha ino hamusi kuona. Hauchina pawa iwe ndati hauchina simba Kuramba nemuridzi wenyanga. Ndakamushandisa nguva yakakwana handichina nguva yekushanda taimwa doro handichadi ndakuda kudzidzana kwangu wazvizwa ndikakuda kushanda nepasingashandi iwe dhimoni rouroyi ndikushanda nekudzidza kwako ndegedza kubatanidza nyaya isiri yako wazvinzwa wazvinzwa hausiri wakapa huroyi ndini ndaishanda nemunhu wangu regedza ndipedze Enda unotora nyanga. Enda unotora nyanga. Iwe ndati uri kubva kuti hauchina chinhu Ndaimushandisa regedza kubikira nyaya isiri yako wazvinzwa wazvinzwa ndewekwangu uyu ndewerudzi rwekwangu ndiye akatitsvaga ndiye aitishandisa chirega kupindira mhosva isiri yako iwe kana uchishandisa munhu uinaye uyu shandisa iyena neiwe iyeyo uri kushandisa iyeye asi simba hachina hatichina simba hachisisina simba famba zvako uende nyanga ichakwana nguva yacho regedza kusenza zvako wazvinzwa takatogwejeniwa masimba kare hapachina wazvinzwa famba murugare iwe ndinokuudza ini ndinobhecha ndakanwa ndakanwa ropa ndikapedza zvandaitaatainwa ropa tichipiwa uzive iwe ndati nguva yekuti ndiende yakwana chiregedza kundivharidzira wazvinzwa uchibata-bata zvisiri zvako wazvinzwa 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 handisi kuita zvekunyepedzera nhasi uno kana nyama yekumakuaandiri kupedza dare kana uchizvigona iwe hana nhano ndechedu ichi hachina basa wazvinzwa sekuru vanozii hatichina simba isu yakwana nguva yekuti tiende wazvinzwa usashishidzirwe nemadhimoni euroyi Tazviona kuti ndeuroyi. Uroyi kana ari story dai aenda koti nyanga Regedza iwanidziwe misha wacho kuti misha yawo mazvinzwa iwe ubve mundima dzekutonga nhasi uno uri kuti wakagumbuka wakagumbuka nechi uchine simba rechi uchikuda kungotishandisa ndinokudya izvozvi wazvinzwa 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 ndinokunwa ropa izvozvi Ndikandimwa ndikafa zvakanaka izvi. Mungoiwe. Ndikamwa ndikafa zvakanaka ndobva ndapedza basa iri. Mwana munyasha. Ngaregedze kuida kuita zvekunyengedzera kuitira wazvinzwa usanyepedzera kuti tiri kukomberedzwa mhosva dzisiri dzako iwe iwe Muruti magumbuka regedza kunyepedzera kusarenda zvekunyepedzera sekuru vanozviona wazvinzwa uchatadza kuota muumbe iyoyo wazvinzwa tinosaidza imbwa dzako dzaunofamba nadzo totisa Isu hatichakununudziri wazvinzwa. Pagirazi ndakuti munhu ndione mhandu yacho iyo. Girazi rechi? Rechi? Hauzvizive? Hauzvizive? Ndati haundizive. Saka mbuya hamusi kugutsikana kai mine zvese zviri itika. Ndinofungidzira kuti kukusvisira kuita chii? Iwe ndiwe wakanditsvaga. Wakanditsvaga wega. Regedza kuda kundipusisa wazvinzwa. Une vamwe vako. Manje murume iyeyu achakunyadzisai nevamwe vako wazvinzwa. Isu hatichamiri ipapo wanzwa. Hatichamiri wazvinzwa. Nguva yekuti tiende yakwana wazvinzwa ka. Takashanda zvakakwana. Manje hapasisina nguva yekushanda newe. Iyeyu ada kunyepera idhimoni reuroyi. Wazvinzwa? Zvizere pari kuda kushishidzira vanhu, hakuna zvakadaro. Hakuna munhu achanwa ropa musha muno. Kunze ukaramba uchiita mabasa uri kufa iwe. Uri kufa. Gara pasi kuti uri nachiremba. Nemwoyo wako wese unoona. Uri kuzvinzwa? Ndati kana uchitemba kuti ndichakumiririra sekumirira kwandaikuita. Manje ini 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 handiti wandiziva wandiziva kachira mwe wandiziva ka wandiziva ndine hasha wanzwa ndine hasha wazvinzwa ndine hasha wazvinzwa regedza kutamba neni wanzwa ndiregedza kuti ndiregedze kutaura zvakawanda pane vana wazvinzwaka nhaika tenhesana regedza kutamba neni wazvinzwaka wazvinzwa regedza kuti tifumure zvakawanda iwe kuziva chii waida kuziva kuita sei iwe Mbuya kuti ha zvapera gadzisai zvipere mbuya. Ndizvo ndizvo zvambuya. Ehe. Ndizvo zvambuya. Amen. Ehe. Aiwa mbuya ngazvinge paite ganuro. Amen. Unodzoka kuchechi kwani? Zviriko. Mbuya kubvuma chokwadi kwakadini? Kwakanaka kwete kuzoswera muri aiwa imi munobvira kutaura chokwadi kuti ini idhewa handichadini? Idi idi remaidi ini handichadini? Iki ngoshandiswa makadii? Pane zvazviri mumba here mbuya? Hapana kutokwajamba nemunyama. Chiendai kuchechi zvipere. Nanhasi. Amen.